Sekuru makadi. Ndinosimba baba makadini. Ndiripo inini mazuva awanda. Chokwadi chaizvo. Handiti. Saka vanhu vanenge vakubvunza kuti sekuru vako, handu munozama kubvunza kuti vanenge vari sekuru vangu. Sekuru vako wakambogurisa. Ndizvo vari mazuva aya. Chokwadi. Handiti ka. Chokwadi. Ari sei matare sekuru? Matare ndiye mukuona tinongoda kubva kuseni kusvika nguva ino tiri pano. Handiti ka. Regai nditi vakawanda vazukuru vanga vachifona tichidzokera kumashure. Ndinga pandakapedzera kuya tanga tataura nechirongwa chatakanyanyadzika nacho changa chiri chirongwa chekurapa gomarara kana kuti kenza muchirongwa. Zvakamira sei kubva ipo pai patakashambadza basa iroro? Vazukuru vakauya here? Zvakafamba sei? Vari kuuya vazukuru, vari kurapa, vari kutendera, vari kushandisa mishonga vachishandisa nenzira yakakwana ine zvinodiwa vachitedzera vari kupona. Saka vamwe baba vamwe kuona vagere apa. Zvina mwe mai zvakare muri kuona vagere apa takavarapa pane nguva yedu. Varipo apa kusaziva kudai vakasununguka vaipupurawo vachikutsanangurirai marapiro atakavaita. Hamene kana akasununguka imbonzwa. Vasati vaita zvavo unobvunza kuti vakasununguka. Ivo vandatonzwa vaiti kuti ndambopeta magemenzi angu. Handimukona kuti zvinogona kusavasunungukira nekuti chitendero chavo chinenge chichiti musaende kunorapwa kuchivanhu. Asi ivo zvinyatsogara vari vega mumba voona kuti ruponiso rwangu rwiri uku. Saka regai nditiverere nditese ndimhanye. Kana vakazosununguka zvavo asi semaonera andikutozviita nekuti imimiwo muchitopupura munotoziva vanhu vakawanda vamakarapa panapa vatisingatauri masi. Vamwe ndikamaona ndiwavo. Chokwadi ndiwavo varipo. Zvakare ipapapa matondifuta nekuti ndirimwe basa zvakare ndatotidaidzirwa kuda kundobatwa. Pane musha watakambodaidzwa gore rapera. Musha uyu uri kudhisapiya zvinhu, wakahodha shuga, pamwe washaikwa makatoni mairi eshuga, pamwe washaikwa mari, pamwe washaikwa mbatya dzichingoenda dzichadzoswa kuti dziri kufamba sei. Saka patakaenda taida kuita basa iri akati aiwa basa ribvumirai ingoitai zvekutonhodza chete zvisaite zvisambe zvichiitika. Saka aiwa asi hatitonhodzi, kutonhodza tingangotonhodza asi kureva kuti musha uyu pakwa kudai kureva kuti chiripo chinhu chikukonzeresa kuti zviite sei, zviite saizvozvi. Saka chinhu ichocho chinoda kuti chinge chibviswa. Izvi zvataita tatonhodza, unoziva zvazvinoita wakafuridzira kana tinyuchi dzinodhakwa kuti one mamorero dzimora, asi kudhakwa kwayo kuchaita sei, kunopera dzichitanga kutoita sei kuti hasha dzinokuruma kare. Saka ndio musha tadainzwa zvakare zuva ranhasi ndio kwatira kuenda kundobvisa chinhu chiri pamusha papi ipapo. Kana makasununguka tofunga zvamatouya kudai tichabva tatongobatana mundoonawo basa iro tichiriita. Matosvika tiri parwendo rwakuenda kupi toita kuti takapedza warapwa tinawo panapa takusimuka takananga pamusha iwowo. Hongu ichokwadi tinoregai toona kuti nguva inenge yakamira sei tinogona kubatana. Atira kuti titaure tichizivisa ivo vazukuru venyu vanouya kuzorapwa kuno kuti munhu anouya kuzorapwa in private. Hazvive kuti kana ndauya kudai vakandiona ndauya kuzotora mavhidhiyo. Aiwa kwete, hazviiti isusu hatitotenderi izvozvo nekuti vazhinji vasingadi ndofunga maona madzimai ato panapa wavanza wabata aenda kutopeta magemenzi angu ndakuita sei ndakuya nekuti izvo zvinonetsa. Nomwe haadi kuonekwa nenyika, anenge kuti pamwe nyaya vamwe vanomuziva anenge kuti takazokuona pakati takazokuona. Saka izvo zvagara zvinoita sei zvinonetsa. Saka munhu anenge akutsvaga nzira yakaita sei angomuruka kuti chakakosha iye kunge aita sei hake arapika mapanzwisisa. Asi kuya ari kurapwa zvakare kana ipapa tatifambei kana vamwe madhokota chaichaiwo aiwa vari kuuya tikutoona vari kusvika pano. Hanhu machechi vacho vamwe tonotoona pano izvozvi zvamasvika ndifunga dai mamboona abva kusvika manje watosiya mota yavo pazasi apo vanoda kusvika nayo pano watongobva chiwerere funga maona vari mavairi murume nemukadzi vabva kusvika ina wekenza futi vabva kusvika. Ndio gavhmendi ndokumusoro asi goni kuadoma hedu nemazita wasautoziziva wakambouya sei vachida kuedza asi wakazozvona kuti inga zviri kuitwa apa pakuita zvinhu zvisinu. Ndosaka maona wadzoka zvakamaona tichivatambidza mushonga pamaona achienda. Ndosaka maona inini pandasvika ndabva ndahwanda mumota nekuti vanhu vakatongondiona vatoona kamera. Saka ndavanarega nditesi ndihwande anenge vanhu vachibatsirwa ini kana ndozoti mapedza ndozoya ndoita ndotaura nini. Saka sekuru mhando dzekenza dziri kuti nyanyouya pamatongoti
titangairo gore rineri taamuna Juni ka ipapa mhando dzauya kubva kumativi ese varume nemadzimai. Ndinotanga kuvarume kazhinji kuvarume nhamba yavarume iri kuda kuti kurei hatingauri zviri kudhonzerana nekuti chikuitika kuvarume ndinowanzokurudzira vanhu kana wakanzwa wakuti pakuda kurasa mvura weti iyai wakaona yakuita ichiita mabreak kana ichibuda isina simba semabudiro inoita yakuchinja ine kakurwadza ine kapeni weti iyoyo kasika watsvaga rubatsiro nokasika nekuti ndo matangiro yainotoita iyayo weti inotanga kurwadza ichiswinya nekunetesa mini kunetibva yanetesa futi pambeiwa baba pabonde chacha mupane mukadzi unopedza mautonetsana mukadzi anopedza kuti baba pamwe pane kwamuri sei kwamuri kubuda asi nepo kwete ndo rudzi rwechirwere icho zvachinoita zvakare chinosvika pakunetesa mumba zvokuti unopedzera mumba mande bongozozo saka ndinoti kwazukuru dai vachikasika vamhanyira vakasika batsirwa dambudziko iroro vari kukangasa zvakare kuvanhurume zvakanyanyisa ndo matangiro arinoita rinomisa weti yako imwe yakada inotaka kubuda zvinhu akanyanyisa izopedzisa pamwe yakuchinda ichidzoka kupedzisira haichatomuzvozonzwa pai munhu akuti handichabudisi weti zvakanaka ndakuzodai akuzvimba akuta sei kupedzisira munhu akutozoenda kuchipatara mbozonzwa kuti aiswa machubhu asi panapa isusu hangani machubhu amwe takatovabatsira pano pakatobviswa kutaura kunoku wakutoshanda semashandiro avo ekare ane mapanzwisisa ndo zvatinoita handiti musati mapindura mhando dzekenza dziri kusangana nemadzimai kana kuti matangiro adzinoita ndoda kuti nditaure namukoma ndiri kuona kuti vanenge vari kudzimbikana havana kunyatsogara zvakaita sei zvakanaka saka ndoda ndikataura navo ndakataura navo voita sei togona kuvasunungura zvedu vaite sei vaende vanonyatsozorora bhozi isusu takatanga kutaura hatipedze handiti mukoma makadii mishe makadii baba ndiripo inini ndimi muri pano pasekuru tiripo handiti mabva kupi mukoma inini ndinobva kunonzi kwaberejena kuvhireji rekwamuchazepi ndokwandinobva inini handiti dambudziko rakakusvitsai pano pasekuru nderei dambudziko rakandisvitsa panapa inini ndiri maronda ndakatanga kuita maronda ndofunga 2020 pakatanga maronda but ndembotsvaga vabatsiri zviri nani ka zvisati zvakumbotanga kana kurwadza tsvaga vabatsiri but kuti ndonyatsona munhu aikwanisa kunyatsondibatsira pambasina ende malosheni edu aitinetsa kuti tawana nhasi achikutondinetsa malosheni kuti inese ndinyatsawana saka taiti takamborabha nemalosheni zvaimbetenge zvapera pandiro ashaya zvava zvangobooster saka ndachovha kusvikira gore rakapera iri November ndibva zvikatanga kunyatsondirwadza manje kunyatsona kuti nditsikana basa inezi handichakwanisa kuriita November, December, January vandati nini miri yangu yachaita kinimbotraya kumboenda kuchipatara vandaenda kuchipatara Bindira hospital ndatanga kuonekwa paya ndabhuka Genesis unofana kuonekwa naGenesis nadhokota ndakatanga kundiona vanzi aiwa unofana kuona specialist shuana ndonoonekwa naspecialist uye vanditi toda kucheka mabundu iwaya basa zvikangoita chimwe chapa chikaita chinyama chimwe chikangoita chibundu ichi chikangoita chibundu ichi chikaita chinyama ndatokucheka zvinhu izvozvi tozviisa vanzi kulebhu here zvinoonekwa kunzi chii vataiwa zvese zvakaita sei zvakanaka ndabhukirwa date uya musi wakati ndaenda so ndaifanira kunoparetwa wacho ndandisina mari ndaenda kuofeya ndinogadzirwa tsamba yangu yeofeya but waingoona kuti zvacho zviri kunetsa vanhu ayo ndoisangana navo manesi madhokita achiti toda keshi toda mari zvichingotenderera musokoparetwa weye vandatoenda ndanorarira ikoko handifanga ndakaswera ndisina kudya zvinongoitwa muzvipatara zve svika kuye kumaraundi 3 hati dokita kwauya ndatakurwa paye ndaendeswa kutheta svika kutheta gauni zvese ndapfeka dokita ari kuuya ndamufonera atoti ndikutouya padho angauya haana kutombouya kudai bva mukadzi anga akazvitakura vanzi emergency ndiyakazonza takutopareta uyu dokita wako anongoita sei uya achidzokera kuwadi ndadzokera kuwadi
pandasangana dhokota ndichingosvika kwati kuva tichiiva kuva vangagoti chiko vanga vakatomirirawo imima iti atikumirirani dhokota wako mishini yese tatoseta tikutongomirira dhokota wako akatongouya takutotanga basa alright akatibhukira rimwe zuva tozopa 8 February paunozouya 8 February uye takatamanasika sei dzanzatopera 4 to 5 takati ndakuenda kumba wadi kurara malift unawanda kati ndakutenda ndimabudira ndikabva ndaita muchipatara ndaya kuno pandazouyawo ndingozwa kuti kuna ningira tuno anobatsira wekwanyavo pandaenda kwanyavo kekuyi ndauyawo sekuru ndanzwa munoita se munobatsira nzaiwo inini hangu ndokona kukubatsira kukupa mushonga asi aiwo kune munhu andozoti anopedza zvinhu izvi anowanika kwaguwa anonzi baba Diana ndoda kuti uende ikoko saka inini handina nhamba dzani dzababa Diana vaive asi mwana wangu mukomana anodziziva chiva ndati alright sekuru saka ndimuona sei asi unodzoka svindonouya svindondirera chibva chiva ndadzoka ndasangana nemukomana wezvo pandodzati alright singete ndova inini vakabatsira vanhu vakawanda ndichiona maziva nemakenza vakawanda saka ita kuti uende unotonobatsirwa ikoko andatsvaga kuti masenzi tatwana ndafonera zvo sekuru vakanditi auya musi wakati ndomisa yatoenda se yatinoshandira chandati alright so kuuya ndafona sekuru muriko here sekuru vakangoti ndiriko ndatanga kuuya 1 February pandikatanga kuuya panapa but kubva musi wa 1 February kusvika zvinezvi chenji yandaona yakakurisa nansingarari kudya kwaindinetsa kudya sokuti ndianzi ndadya sadza bcause ndairwadziwa ichi ndo chanyondirwadza chibundi ichi chiita kuvhita kuti vi kutenge chida kuita urwa but chandisingaite urwa sekuru akanditi no zvinopera oi mishonga iyi munoshandisa sho ndakaenda ndakanoshandisa mushonga 1 week 2 weeks hakuna shwa zvinhu zvafamba tatoserera meso umu chaserera ichi kwese kwatakuona kuti asingakuonekwa kwangu kuri mukati kwese kwatakuona chibundu chachiri ndipaitangira chibundu ichi seichi chanchitori mukati kutosvava zvikutoita kwazvakutoita kutosvava chabudawo ichochichi saka inezvi ndabatsirwa nasekuru zvakanyanya handina kana chekutapudza nasekuru zvokuti ndinotoverengedza panoperawo mwedzi unoyu nemwedzi unouyo uyu ndendaraiti zvakanyanyisa ndendaraiti dambudziko redu ndirikushaya mishonga saka patinoshaya mishonga yedu ndopanonyuka zvirwere zvakawanda zvakawandisa zvokuti vamhete tinogadzirika sei dambudziko iroro ndatenda sekutaura kwamaita kuti dambudziko renyu nderekushaya mimwe mishonga yamunofanira kunge muchizora paskini penyama ndizvozvo ndinovimba kuti kana paine vari kuona vanokwanisa kutambanudzawo ruoko zvokuti rega ndibatsire mukoma kunyange zvavo vari kurapwa nasekuru rega ndivatumirawo mushonga uyu vagobatsirikana vanogona futi zvakare kubata nhamba dzasekuru idzodzo kuti hongu sekuru ndakakuonai muchibatsira mukoma avo asi rega ndivatsvagire mafuta vanofanira vanga vachiita sei vachizora kuitira kuti zvimwe zvirwere zvamuri kutaura kuti zvinogona kuzongonyuka zvisazongonyukawo pese iyo zvakare nekuti imimi ndimuri kutopupura kuti mave neshanduko zvamuri kuona hongu zvichidadai makaenda kuchipatara kubhirira hosipitari makaitwa zvamakaitwa paigona kuitawo shanduko asi nekushaya kwenyu handiti kwaita kuti muzonzwawo kuti sekuru vanobatsira asi mauya kuzoedza nekushaya kwenyu imimi ndimuri kupupura mega kuti pane shanduko aiwa shanduko iripo yakakura saka kubhindura hosipitari muchadzokera bari zvinezvi handisati handisati ende mari yacho futi handimboikwanisi nendaiwana kupo handimboiwana ndinotenda tinozodzoka zvakare sekutaura kwamaita kuti ndofunga panopera mwedzi uno waJuni nekufamba kwemazuva uko handitika tatenda ndonzi rutendo mushonga handitika saka ndika ndigoti vanhu ipai mushonga wake wekuzora paskini akaitambudzika mukomana kona kudya anga asingadyi kudya kwaitomunetsa mukomana saka takangoti aiga timubatsire tione kuti mishonga yedu inosvika upapi pana mushonga asi ega ake achitaura isino kuona futi nematangira anovira akaita isusu hataimbofungira kuti zvichasvika pazvosvika matosvika pa ndifunga mukonzwa ega hatigoni kuti titaure asi mukonzwa ega achizvitaurira ega kuti iyi inonzi growth cancer ndowanhu magrowth cancer saka tinongoti pamwe ipapo ndimwari wake newadzimu kuti pamwe akachekwa pamwe zvakaenda nepi
nepamwe pamwe kutotadza kupata vaitoitwa tichaziva pamwe vadzima wake namwari wake vaitomutaiwa siyana nezvoda kuita sei nezvokuita nekuti zvinhu zvimakazvitasa chepamusoro chifunga matona chatopora chatooma chepazasi chatosara ndifunga mazuva mashoma nemishonga yatiri kumupa vatichamupa mumwe mushonga zora nhasi yachandoshandisa kuti zvakare tinonge chiona kuti izvosvika papasa tinomisa muwembisa kupora nekuti ega kana ega achiuya pana paatotaura kuti zvishuwa mishonga asi chaakazochema kuti mishonga ini sekuru kurwadza ndatomuzwa achitaura iva kuti sekuru kurwadza asi aiwa anopora handiti sokuziva kwedu kutinoita handiti tinotenda saka chibai mataura tichienda kumanje kuvakadzi tichinovhara programu yekuti makenza ari kuuya nemadzimai amuri kwanisa kuvabatsira kwakadzi kunyanya dzemuchibereko ndo dzida kunyanya asi ndinowanza kukurudzira kwakadzi kazhinji ngawakasika ukaona wakubuditsa mvura dzisinganzwisiki kumadzimai ngawakasika wana mai unokasika kubatsira uye zvakare ndiwakurudzira kuti pakugeza madzimai vachigeza pamazamu avo ngavaite vachibata vachidzvanya-dzvanya mazamu vakanzwa makubuda bundo rosinganzwisisi mukati mezamu makubuda bundo roziva kuti kenza yapadhuze wakanzwa mabuda chibundo chaunonzwisa chibundo ichi chagara chinge chisimo zamu ite zvinenge rakusiyana neiri kasika wamhanya nokubatsirwa nokukasika nekuti ndodambudziko rinozonga kuti mukadzi akanhema inhinga ukazoenda kwakatoka kuchipata akazocheka zamu akabvisa zamu asi isi pana edu hatitenderi kubvisa zamu tinoira pachirwere ichocho toita se topera rimwe dambudziko sekuru randinoona rinenge rinoitika nderekuti kungave kuchipatara uku kwavanoenda uku kana kuti kwatinoenda nekuuya kuno kwatinoti kumatraditional winners panyaya dzekenza tinenge tinoti nonokei ndo kazhinji zvinoitika vanhu vanozouya munhu apara endeyo unoziva basa redu iri wazhinji chandakaona vanhu vamwe vazhinji vane kunyanya vanhu vane mari vamwe vanoshora basa retinoita iri chirwere ichi ndinochitsanangura sekudai makare kare pasi chigare chakagara changa chiripo chichinzi nhuta chainzi nhuta kana kuti gomarara chaiwako asi kana kutenda kuda kunzwa panhau iyo mukukura kwechirwere icho kwachaita kukurumbira kwachaita chaisara pachipatara chairapwa futi muchiwano chirwere chagara chine mishonga yechiwano kwete izvozvo taione mumwe murwere watakadaidzira kuparire nyaya takaenda takamupa mushonga vanhu vaida kuedza wakavachida kuedza manje kana uda kupora ibva watende ndikundopora sadei kuya chiedza wakatidana takaenda nemukomana ndofamba naye tikasvika kwatakamuona no zvaakuitwa munhu uyu iye munoti kemu iyi inopedzisira yapararadza munhu nokuti kemu iya inouraya anoti mablood cells munhu anotanga kubva kurunduka bvudzi otanga kusviba pedzisira kana anga achifamba munhu anopedzisira sei asafambire zvakanaka kuchipatara zvinodiwa asi isu tinokuziva kuti manje zvinotozokonzesa dambudziko pamunhu handiri maona saka tinokurudzira isusu kuti munhu ngaamhanya anobatsirwa nemishonga yechiwanhu mishonga iriko ende zvishuwa inorapa asi kana usingaizivi unoti mushonga hakuna asi mishonga iriko zvishuwa mwana takamupa mushonga madzeza tamupa mushonga uyo akatanga kutombouramba kuti mushonga uyu hausi kuita nditi mukomana zvikanzi hausi kundiitira zvinani hanzi ndiite sei mhovho akati saka amwa mushonga angota 4 days ndokuti aibva famba zvikanzi aiwa wanokodzera kuenda kumba hande mushonga wabva wapera akumba mushonga wapera akumba achidzokera hazvichatoti kuti sei andoona abereki wacho aya manje waibva wandifonera ndikati aiwa paipai ndakatokufambirai kufambira kwandakatokuita pakati sei pakatokwana imi ndima wachifanira kuuya ndokunga hamene vakazvokudhonzerana paukama hamene wakaona zvakakodzera bva wadzokera kuchipatara achidzokera kuchipatara kwekweya ndakazonzwa kupera kwamazuva matatu kunzi amusikana yatese atisiya asi pamakana tina vanhu vatini makore nemakore vatarapa chirwere ichocho varipo nhasi vakurarama varifamba tifunga vamwe wacho nifunga maona vari pamba maona saka vanhu havazvinzwisisi ende munhu uchienda kubatsira usaiti ndikuenda kuedza itati takutenda kubatsirwa nokuti wakati undoedza izwi rekuti kuedza rakashata regai nimboedza aiwa itoenda mwoyo wako uchitoti zvishuwa ndakundorapa ende zvishuwa unofanira kurapa uchiita sei uchipora iyo zvemishonga yedu haisi isusu hatinoziva patiri panapa tikwanisa kuwana majekiseni ekunzi chiwe ekunyaradza marwadzi nokuti kasi takupisa inopisa zvishuwa nemapisiro etoita sei etoita saka vazhinji manje ndopauro zvokundikana akaona tamupisa akapisa kairi katatu
unonzwa munhu akuchema zvikurwadza achakakosha ka unorwadza wangu adidi kuzoita sei zopera. Ndifunga mukoma mushonga unounzwa mushonga takamboisa akamboti mushonga asi une kushinga ndifunga mawanzo ari kupupura. Saka ndizvo zvazvinoita mishonga yechiwanhu haina kubva yambonakazva chose. Saka kanzi mushonga hauna akiba ende haumwiri kunaka pa unomwirwa kupora handima zinzwisisa. Saka vanhu vanofanira kuziva ipapo ndopakoshesa. Ndatenda siku